Mkoma, anziri solo kutia tajenda kakulika na kuhu ya boza was very busy. Mshula mwenge manga manditi pana ya muda utinjui, tikadzi sekiri semuwa. Sala na hazi na kuna utinjui, asite kutintere kile kutese kutintisa uwe, tosu kama antona nda uwe. Aminu kutina uyacho, magasu mbuke, utinuta uri mimi, anu gita la somuti mimi. Tarachoba dina azu kwanza kuita ora nye. Simu nzira mgangu kuita. Mkwanza zwa nimiita. Anyway, hapa napocha raipa. Mgangu wetu mkuma waka ya kubasa kwa angu. Waya kubasa kwa angu. Kwa wanji uza kuti. Pane jayi na wala ni wajibiza. Iza tara klini. Kamba pao pana papisi. Kuzobu. Saka wala kutu kusei kwe mpo kuhu. Kwa weda kuti wa pisi masimba. Kutu wa chingesi wa kumana wiskrim. Waka unambia, asimbia yangeni kia kia mkati. Saka waka uya wakafunza mishi. Asimisha kunza kata roti na uyimbia ana zangu ziyo. Ina nguwa njina chandu zime. Mkati ko, awazi uwa wanawe mani basira wa wanumbu pinda panu. Pangu ndo waka pinda zwa wachitamba maumbu ya kuseruku. Kwa wangu siyo zwa uchimbia chave koko wakanganwa. Kala chukati mamaka. I don't think so. Because Pamba Panava, Abas Pamba Paka Jerry, Kazi, Punya, Daru, Udam, Amuku Pinda, Vita Zavanuda, Zakari, Panapanema Zira, and Twitter. Apart from Kubuti, Mungosi, was in Kedai, Mudam Kuma, Vadukuna Mun from Papa. And the Gadamba of Funza. Negative, how many remarks are you in Yuga? Pamakata Kutara, and I, Miss Akanaka, the Kutipa Manga Diary, I get a Zuzu. Nakata Namu, and do it, and I, Rakara, and Rakara, and Rakara, and Rakara. Sakanya hii ise mwenye na nitukita. Hili paka atipiwa na mwenye. Mbandusa kanga kukuka kute. Apanya nani uziwe. Kana kutu mwenye. Akangu ya sakini pia yake. Akangu isia yipa kutingu ziweo. Manangu. Ina mkwa ndinachando ziwe. Ndisinga ziya ma 20. Mai 20. Mama. Mune jamu ziwe. Lepa mzuru pembiye. Mama ini nika. Rukuto shamisi kwa zezwa mwuru kuita. Antinakana musi wano wanaka mbona mbiya pamba pana. Dofunga sektoro upa mrukita, pa mwalana la itota mbosho, upa mwaka zinunga kumarabu. Ina tombo unengu genye hii, inga tombo deutuwa nwa gari suke pasi. Nekuta kwenpia chete. Mungwa ndisi hii. Amenupa mwenishu, pa mwendianga tuziwa wake, sejuari wa mskana. Amenupa mwanu kuna ungatizi ya tumbo famba famba chipatiru wake, siya hake panse. I don't. Son tere zinabasa lana, pandu zinzo. Mishi mishu wa uti mishu wa mwana mdiki. Atumbo zizo kenda kumapostole kana kupi ni kukana kunganga kuhi. Asada utumbo zikapa eji yoye kuti hafambile zuni zuzo. Sanye pere mwaneo. Andu zinzo. Bangi, andu mwona mpye. Ito nezo mkano zo mkano zo. Tupane muna, aita basere kutopi na mvula. Andu mwuzo. Taso ya tu nezo mawelela izo. Zoso zane nguwa zunzo zidase jitika izo. Kana wese wa kura ampo kuti apana mwri zo mpye. Kutongo ipuka nyampye. Ya kuchikura chikura kia zo. I'm going to go to the house. Matauriro abiyo, bamninu bita zi. Ya? Santauriro zinabasa pana abiyo. Mzira mkuma ka. Nishi milo chiri pana panima unira nzuru kita. Pana pa paku nakuru wana miyoka miyo. Apana cha vuma kutimbia hindi ya. Sika mwunira nzuru kita. Isu kiswe mwuri ka. Takuto famba ni mbia hindi. Kana chile nakunga haka kwa utuma profita. Kushikata pata pa mwiri nukuzia uti mwuri tu. Mpia, zakari. Neza aka isra mvura chitwe chila ikoko. Aka nisiri ikoko. That's the only best solution, guys. I don't want to teach you to be a baby.
Wazviite ikazvo zvamakutaura zvokunangezvo nekuti inini chaiye nekukura kwese kwandakaita kusvika kuzvara netsaivi handina kana musi mumwe chete wandakamboenda kung'anga ini kana mai vangu havana kana kumbopfira wandiudza kuti mukaita purobhuremu mumusha munoenda kung'anga saka ini handioni zviri nesesari nekuti tiende kupukanya kutiende kung'anga ko nekupukanya zvamukutaura chingosiyai mbiyai kunze kwegedhe zvandikureva kani muda kuita seko haini namutora chokwadi ndakunyatsoona kuti nyaya iyi haine nezvembiyai nyaya iyi matouya zvenyu kuti mundigare dare nemhaka yekuti imimi makadai sovana wanyamunhu mese hamundifarire muda kungonditsvagira nyaya muda kuti nditi mbiya ndeyangu ndisingaizi kana zviri zvamuri kuda its fine anomagara munonishungurudza mese panapa its okay mbiya ndeyangu andozvamuda kutwa wotoro chimwaza maoko mhano uchinyenamanyenama unge imbwa ine mauta ipapa uzvinzwa ndokurova nekumaramba sadza kuizvezvo wati cho kunyarara ipapa mwanangu wozema handiri kuona zviri kuita mukoma wako izvi izvo zvatoita ipapa paizvi ndozvakakonzeresa kuti mbiyai ive iri pano zvipi zvandaita zvakakonzeresa kuti mbiyai ive panapa nai mai kutaura ikoko muri kuita ikoko bvunze munin'ina wako uyu atobata mashoko andataura mukomaka ufunga pamwe pacho apa marirwa imbwa makavigirwa mbina asi imbwa kurohwa yatorohwa zvayo muchidimbu arikuedza kutaura kuti imimi kana kutira kunetsa kwamunoita amaigurawa nekuashungurudza kuashusha kwese ndo zvapa kuti mbiya iyi nhasi uno izonzi yaapano ende haisi nyore kuti mukuru abvise bhachibhadhara asi rabviswa iyo naachinge rabviswa mabvisiro yaya tichati kudii hapana zvimwe zvatichada muri dzinombiya tamuziva ende nhau yaakaisira mbiya iyoyo ndofunga yaapachena ini mukoma chanda kutokumbiraka kuti kubva nhasi zvichienda mberika batai amaiguru zvakanaka musavabatise mukadzi wenhaka kana kuti mukadzi wamakaita kusiyirwa wamusingadi mudzimai wenyu wamunoda wamakanatsorora mega saka mukaramba muchimuita mabatiro yaika the next thing chichaitikaka pamwe chichange icho chinjombe kupfuura chaite sei chaitika ichi ini hangu panapa zvandakiita ndezvokuti ndakutongobuda hangu ndichioneka ndotora mbiya ndanopwanya zvokunze kwegenduruko ndobva ndaenda zvakukumba nekuti apa vava hapasisina chekuti tichiramba takagara panapa tichigarira nhau yembiya iyoyi vamutaura ndikuzvinzi asi nhangu panapa inamunhu anonyena mange wekurarira mazai nazvamataura zvese ndazvinzi sinai mama munodarirei nai mama kuwani zvimwe zvese zvataiita zvamaindifurira kuti ndiite mukandifurira kuti ndiise mushonga muchikafu chake chekumupfuwira ndikadya inini futi iye asina kuzodya mukandiudza futi kuti ndizore mafuta kumeso ndikamabvisizwa futi mafuta ndikaita zvakawanda nemi mama kuwai musina kuzondiudzawo zvekuti makaisambiya tasaimune zvine zvinhu yacho kwayanga yandisvitsa zvine zvichingonzi inini ndini wai mama naye asinai nzai mwananguka izvinhu zvekuti zvakangoitikawo nemhaka yekuti nyaya dzanga dzazara muraini mese kuseri nekuseri mukadzi wabamunina vaakufamba chodza vanhu kuti tiri kushandisa jatuero saka isusu tanga tiri kunyaradza vanhu kuti vanhu vasataure taushi ndo panga pane nyaya yangu ipapo kwete kuti pane chakaipa chandanga nichida kuita hapana kana chakaipa chandanga nichida kuita ini kwanga kungori kunyaradza vanhu kuti vasataure chete amai mandinyadzisa amai mandirwadzisa musoro ivanangu inini rega ndimbobuda kusvika makisiwa mbiya pamba izvezvi mbiya iyi ndo yamaona nhasiuno kuzvimwe zvamusiri kuziva kungana zvakacherwa panapambo apa mukoma zvoda kuti mutombofambi mukaramba makagara panapa muri panapaka munokaitwa ruheruhwe panapa nemarimwe remwe arubva mukubuda mhino zvino totofamba neyokanekapambena mukoma shokadika marimwe remwe yamakamaona kuri makashaya kumwe kokurorera kuri nanhere mukoma zvasiyane nekuroya zvavaita izvo izvo Tungamira, tungamira, panina kuira nekudzinga baba we. Tungamira, tungamira, oishewe, muvave. Tungamira.
Ndakatambidzwa mhute ndichiti mashoko aya ndakaita ekupiwa asi mashoko aya ndamapiwa ndakamapiwa namai nini venyawo
mushure mekunge ndaita kuti ini ndakatora mishure kuti ndigare naye kumba kwavo ndomborera marayiro andiri kuona kuti akakodzera kuti mishure asarasike asi amaini venyu vakaramba vachitaura kuti nini hazvigoni kuti ndigare namishi mumba mangu muno nechikona chekuti mishi amukadzi mukuru asi tiri mwana asi mishi dai anga ari mwana ndaigara naye ndikamuudza kuti uri kurya vechiita kana kuti mishi uyu amukadzi mukuru asi tiri mwana zvikanzi mishi akauya panapa pakataurwa kuti amai guru inini ndine dambudziko randinaro dambudziko mbera ndaro ndiri kuti ndakazvitakura asi muridzi wenhumbu ari kuramba nhumbi vakaudza mishi ukavo kuti apfure nekubasa kwangu achindiudza nhawe asi mishi hana kuti sei kundiudza saka naizvozvo ndaona kuti hazvina kukodzera kuti ndirambe ndakagara kumba kwangu ndakatarisa nhawi ichienderera mberi nokuti zvinodzokera kwatiri isusu ndikati regai ndiende kumba kuna mukoma ndonokuzivisa kuti ndo chimiro chavepo mishi wamakagara naye uyu amukadzi mukuru zvichiva kuti mumba munomu muna mukadzi wakuru watatu amai mudzimai wenyu namishi kana kwakadaiso kanonesa nai maini zvinhu zvamunyatsotaura izvi kana zvamungataura imi mune humboo nazvo here unozoti izvi zvakaitika izvi mishi ato nenhumbu bhozi nyaya dzekutaura ndichitendera tendera kuda izvo hadzibude imbonangai pane nyaya bhozi nyaya dzemakuwa hana maruva topedza risati wirirani vanguru ichokwadi tete mishi vakatodarika nekumboko vachichema asi matarira vakaita vakatoti kuno matovadzinga futi vakaenda kumukomanawo vakadzingwa futi vachitoti ndikokumburo pekugara ndokondakatichidarikei nekushopi kwemukoma wenyu muchivataura kuti ndo mamira zvakaita saka ndatoshamisika nhasi mukanya vachiti hapana kana chavari kutomboziva ah tete mishi kunyepe here kuti makauya nekumboko muchichema muchiti mukoma wenyu aramba nhumbu iwe taurise ndakawangura kutaura here uri mumume here nai hausirema iwewe unotaura iwewe kana uchikumbira mari unongochitaurisa nhasi nokuti akubvunza nyaya dzakakosha hatichazoti uri chimumumu uri mpeyo uri chii chokwadi mukoma sori yange iri mistake mishi chimbonyatsondiudze kuti chaunoshaya panapa chiwo ende wandirwadza kusvika pekupedzisira mani nemabatiro andokuita panapa ino woenda zvako kwauno unomitiswa nakabusa chaunongochishaya panapa chi sazvikutaura zvese namainini ichokwadi wakatomboenda kumba kwemukomana ikoko ndakakudzinga panapa inini ndakakubvira ndakudzinga panapa mandikugumbura zvika pekupedzisira ma ino wakazungairewo kupusa waiko saka ndozvati e ndikubuda ndikubuda uchienda zvako unovatwa andinyadzisa mani sori hatitora sori yako ini anogara uku mukomana mukoma uingara ungagabhegi kako tonomusiya ikoko zvekuti anzi timirire tete kana kuti hana anozonomusiya ikoko kwa hapana tisana tete vacho isusu kana tasvika ikoko mukomana wacho akaramba honde inotanga ikoko ndokuudza so inonotiaama yangudai hode inotanga ini hapana hode chandosvika ndichita ini ndiri kusvika tinomusiya pamurumati nemurume wake indodzoka papi panhu ndochimirira ivo kana vari vanhu ndovachazoti vachiita sei kuti tini dzatanga kuwadzana kana kuti kufambidzana furstop ndienda kunoita hondo iye chinai zviti zvamurotaura mukoma mumba kwemukomana kwachakuiti kuenda ndakatomboitraya kuenda akandidzinga please ndoda kugara panapa sori mukoma ndiregerere hapana nogo kuregerawo taura pa nonsense andiudzazina basa rinokizakabhegako kubude panapa handina bhegira ndiri kurongedza inge iri mistake handizvipame handiite futi imwe nhumbu mukoma sori please focof mhanzatoti gumbura iyoyo dzungaatarirongedzana bhegako kubude muno iyo pamaenda kuchinoita zvamaita ndandiripo ndotaura kuzvirongedza kabhegako Why did you write that? I'm going to my yoga. I do it.
Tungamira.